yes, mashoko panapa ari kufamba tenda pasocial media, vanhu vaiva vachiti aiwa mashoko akambotaurwa najenerari, aiwa kwanga uri acting president, vanhu vakunyatsokumadzukira vachiti apa jenerari kavana vainyatsokureva mashoko avo avangangoremba ukanyarara zvinhu zvakadai zvichiitika. Sanapinda mashoko abudanyurwa panapa nokomana Mzimu ai kumba subscribe order ikotonda bell icon. Tivina Mzimu ai budanyura chiti vanonyora in quotes mashoko ataurwa naVP vachiti lack of respect for each other and petty jealousy are mortal sins which cannot be forgiven here on earth and in heaven, said VP General Constantino Chiwenga at the National Heroes Acre. As we strive to develop our country, what must always guide us is the need to shun hatred and to embrace each other through love, tolerance, and forgiveness. If you become a false witness, then be it known that you are betraying these three comrades we are laying to rest today. Also to those whom we laid here and at various shrines across the country, and indeed those who are buried in mass graves in neighboring countries, let us remember that we lost over 50,000 Zimbabweans, combatants, Mujibas, and Chimundos, and our parents and children during the War of Liberation. Mashoko anotaurwa najenerali achiti aiwa vakomana, tichiona kuti vakomana vanhu vakarwira nyika yedu kuti ive nerusununguko. Panapa we must respect each other. Tobvisa aiwa zvejealousy kana zvegodo. Kana munhu aiwa akanga achifanira kuva tena position yake, vanhu vafanira kuva nejealousy inoda kuti tozoona kuti anozowana mabenefits akaita sei. Jenerali vanouya vachiti ngatirangarirei kuti pane vamwe vanhu vakarwira hondo yerusununguko ratiri kuona kuti nyika yose iri kufaitira for freedom pakuva ino munyika yeZimbabwe. Mashoko anoreva a lot akataurwa najenerali, but vakamataura aiwa in a much more matured way. Vanhu yavakafarira vakaona kuti aiwa this speech yaJenerali Chiwenga aiwa inonyatsoratidza kuti mukomana uyu mukomana aiwa anorespekta vanhu, mukomana anotaura achiziva kuti anenge achitaura kune vamwe vadiki kwaari kunyange nevakuru kwaari. Imbotidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.